Odi! Wangu! Sei! Ko maski aufa? Andikafikira maski paseri pangu apa. Ai, washamwari. Hazvina basa tunogara semyati. Anditika. Unofanira kuti pese paunenge uri maski yako. Chigara nechako. Social distance. Yes, vadi. Zviri kudi? Musha. Pariseo. Bo. Atiti. Mai Junior. Uende mvura kugeza maoko sawira wangu chai yabva asvika. Aone. Ukama igaswa ka. Unoona vanguka? Asi nyaya yechikafu. Asi nyaya yekuti mazuva ano ukati kuti munhu wese anenge nguva panapa anogeza maoko. Hatiziye kuti kwaunenge wabva unenge wabatei. Hatiti chirwere chakaoma shamwari kuzvichengetedza. Aizvi. Ko wakutoenda? Zvawafambira zvatoita?